ndakasvika murume uyu ndisati ndatarisana naye angatorerwa foni yaingiratidza kuti ndo wanga mune umbo aitaura kucommunicata kwese kwaidi kuti wazowanikidzwa. Then chizoona mameseji ese vaitaura nemudzimai wangu ndakamaona mameseji emufoni aya mamwe achona mazhinji anozotevera kuvakadzi vanenge vahuriwa anenge ari kuti wainzwa sei nhasi. Pacho katakazoonekwa nemunhu akationa taiva takatomira murodi kuseri kwechikeningo ndiye munhu akationa akati uite nemukadzi weshe wemukana wangu zvekuti mukadzi akataura kuti handina kudiwa handina murume. Aiwa, ignorance is no defense. Handiti paparwa mhosva yatoparwa zvisinei kuti yaparwa asina kukanikwa nezvepadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Dope puwa ibhaibheri indozvitonderai manjengwa ndauya mudarira mamongezi ndakamhanyira Nisbet Usha pamusoro pekupinda mumba mangu chataura chokwadi changu chese darira mamakoni kusungwa nemhosva Mwari vandinzwe dzimwe zvondinzwa ndauya mudarira mambongezi ndozvidaira zvandimanjengwa tataura chokwadi changu chose tataura makwandosungwa nemhosva Mwari vandinzwe dzimigondinzwa torai gwaro. Nosbet ndiye munhu nditongera ndiye Nosbet wakamhangarira ira dare tigwinya yako mukadzi akatiza kuenda kupi? kumba kwavo. Ndekupi? kunonzi kuHarare. kuHarare. anonzani mukadzi wacho Blessing Moyo. Saka chikopa ndechipa ari kupisha Mwari mukadzi wako? ndangopesa kuona time takabhatisa kupikisoni pangati kupikisoni paakatiza pachipa paakatiza kupikisoni ipapo. Saka anozotiudza kuti akahuriwa ndiani mani? Une umpowo here humwe hwaungashandise unotiratidza kuti munhu akahuriwa? Wekutanga ndowokutiza, umwe ungatibatsire ndehupi? Because mutemo kana tichitonga nyaya yechihure tinofanira kutonga munhu akahuriwa aripo achititaurira kuti chokwadi ndo zvakaitika kuitira kuti tisakupedzerei taima. But kana iwe une zvimwe zvingatibatsiridze sedare handitika sekutaura kwaari kutoita mapinduriro aaita ekuti ndakapedzesera kuonana tiri kupikiston izvozvo zvega zvinobva zvatipa dare kuti chokwadi chiri kutaura chitaurira dare nyaya yako tinzwa. Umbo ndewekuti mameseji foni yake ndakayotora yemurume foni yaye ndobva ndaforwarda mameseji aitaura nemudzimai wangu kusangana kwakaita kuzobatwa kwakaita because indoshandira kwamutare vachizonzi vabatwa. Ndakauya kubva kwamutare, ndabva kwamutare ndakasvika uyu ndoyanga aripo. Ndichingosvika polisi ichisvika wachinzi mabata munhu because takatomboenda naye kwasabhuku vangambata vakati vaenda naye kwasabhuku vaenda naye kwasabhuku vakasvika kwasabhuku vakasvika naye kwasabhuku sabhuku achinzi haapo. Sabhuku ani? Sabhuku Harare. Havasisiri mazuva ano. Asi pezvakaita.
ini ndichizosvikawo ndakasvika murume uyu ndisati ndatarisana naye angatorerwa foni yaingiratidza kuti ndo wanga mune umbo waitaura kucommunicata kwese kwaidi kuti wazowanikidzwa then ndichizoona mameseji ese vaitaura nemudzimai wangu ndakamaona then kuzotorwa kwakaitwa murume uyu akatorwa nepolisi ana bloods vanga amutora paakaonekwa chienda naye kupikiston ndo akabva vasungwa ini ndakavhunzisana nefoni saka ndakakwanisa kuforwarda kuti munyaya ndizokwanisa kunga ndichizotaura kuti umbowo ndeuwo nemameseji ayo zvana foni chichi akazozviwana here akazozviwana akapiwa kupolisi ndo mutemo asi umbowo matora toda kumbonzwa iye ndo chinhu chinongopedza nyaya mukukurumidza kana kuti mukuitwa kwayo inhau yekungozvisunungura nekutaura kuti kana munhu tese tinovhipa hatisati tabatwa chete rimwe gore munonyara tabatwa mambo vakagara ipapo apa vachitogwa ndo mambo apa handiti ndenda kunzi handi makaona mama akuridza paya pandakati chimbopakatai ndakutogwa ndini ndinotove good example wokutoratidza nyika kuti mambo vanotonga munhu anenge atadzi unonzi ani nhaye hama yangu Nisbet Ngosha mukadzi anonzi ani nhaye iyo Blessing Moyo Blessing Moyo munomuziva here vanhingi mune mhosva yekutora mukadzi wemunhu muchimuita mukadzi ndo nyaya makagarisirwa apa yeadhautari mameseji emufoni ayaya mamwe achona mazhinji anozotevera kuvakadzi vanenge vahuriwa anenge ari kuti wainzwa sei nhasi handiti saka ukaramba nyaya yako mudare panozobuda zvinhu zvakadaro ndo zvinozobvisa munhu chimiro handiti tiudze kuti mukadzi uyu wanga uchimuziva zvakadii wakamuwanira kupi mukadzi wemunhu kuti azopedzesera awako dzimai ndakatanga naye ndane 3 months ndane 3 months kusvika pazobatwa nyaya iyi ichidana naye pandadana naye ndakanga ndudza kuti ndakasiyana nemurume ndokutaura kwake iye ndokutanga fambidzana kwataita nemudzimai kwacho kwatakazoonekwa nemunhu akationa taiva takatomira murodi kuseri wechipeningo ndiye munhu akationa akati uitei nemukadzi weshe wemupano wangu makabira murodi akatotora mafotos munhu iyeye tiri murodi maskati machena then abva ipapo akatanga kuita noise akandirova akaita sei achindipushira motikari ndokuzoti taendobva kwakati takuna nabamukuru vacho vana baba mukuru ndevapa ndifunga vari panze papa kasikakanganisi vanenge vari panze vane umbowo wacho but then vadaro ndokuzoita se kuti taendobva kuna Tsano nanabamukuru vacho ndokuzobva kwatakaita kuno kuchegutu kubva mapast 10 makuseni mapast 10 makuseni kusvika kumapast 7 to 8 manheru vakandivharira mumotikari indangu kwanza hanguzoita communication nyama dzangu kuti ndo zvaitika kunoko hama idzodzo ndo dzakazouya nepolisi kuti dzizondirisika kuPikston. So unetsaona here dzawaisangana nadzo ndikakutarisa hauna kana pakamarika? Handina tsaona ndakasangana naye kunze kweiyewo wacho akandibata panguva yacho iyoyo. Yaitofanira kutoratidza nokuti dai akangoda kukubata idembe-tembe hamaitoreka. Ndo chete ipapo handiti. So muri kudayira kuti makatora mukadzi wemunhu, matora mukadzi wemunhu, nyaya inoratidza kuti ine vanhu
vari kuimiririra before murume uyu. Handiti ndizvo hama yangu, iwe unogara kwaunogara kubasa. Handiti ka mukadzi ari kuno, mukadzi anga achiita nezveiyo aigara pamba Pikistoni. Chirwere chaitika kupi? Noti sabhuku arikutaura ndokupikistoni. Chegutu iri kuno, iwe unogara kupi? Iwe muno muchegutu au kupikistoni ndokumba? Oh. So hama yedu haisi kuramba, but Blessing anofanirwa kunge achitiudza, because nyaya value yayo inobva pakuti mhosva yakaparwa sei. Handi unondinzwa? Ezvino ndinoipa mutongo unogona kusakufadzai. Handiti nyaya inoda mukadzi. Saka ndachida hangu kuti one message yaunofunga kuti inogona kubatsira dare kuti rinyatsogutsikana kuti chii chakaitika. Zvekuti mukadzi akataura kuti handina kudiwa, handina murume. Aiwa, ignorance is no defense. Handiti paparwa mhosva yatoparwa, zvisinei kuti yaparwa nenzira ipi. Mutongi ndiye akuenda manje achiona kuti kana neniwo ndaudzwa kunzi havana enda vachiva, ndinotosvitsa kana ndamuda mukadzi. Handiti mapawa. But kana yazove mhosva atingazoti pane defense yekuti inoprotekta munhu kuti wakanyenga munhu usingadekiri. Iye murume uyu une pamwe ripo unofunga kuti angangodaro ari munhu ane mawhereabouts neupenyu hwenyu munzvimbo mamunogara kana kuti murume uyu anoshanda kupikistoni mai. Anoshanda kupikistoni mai. Ashanda kupikistoni mai ndoshandira kupikistoni ikoko. Chiitawo zvekutsvaga zvekuti tinonzi kutenga. But taishandidzana naye achiuya achimbondipawo achisvika pamupango zvokuti anotondiziva kuti ndogara nemhuri yangu inonzi Blessing, anotoziva. So kureva kuti akatora advantage. Aitouya tichitoshandidzana. Anotondiziva, ndotomuziva. So akatora mukadzi wako achiziva. Aitoziva. I5 mombe. 5 kana kuti 1,500 US nehwaya mama. Ndinoda chunhu chekuti kana tichitaura chinondibatsira inhau yekuti ndakatadza ndisingazive. Kwete kuti ndatombonwa mvura yepamba pangu wonorara nemukadzi wangu. Hakuna zvinhu zvakadaro. Handiti mapawa. Nyange ukambonditengera mombe ukandipa, ukanditengera doro ndikamwa, ihomwe yaunenge uchitengera. Mudzimu wangu kana wasvika 5 mombe kana munhu atora mukadzi wemunhu. Dzinouya rini? Wainouya before Friday. Mombe dzinouya rini? chachiri chikumbiro chiongo ipapo. Mhosva hanzi kuiramba sematauro airi kuitwa. Kwete zvekutaurwa kwairi kuitwa ka. Kuita kwawakaita. Mombe dzoyarinja mandozikufu. Wadzoyarinja. Ndichanotsvaga chii. Waenda tokuudza so Friday. Kana iri mari waudzwa 1,500 saka calculator manje kana dziri mombe dzinotsike kana ndiri mari data payment yakati 21 days. Musi wa 4 April ndopatinotarisira
taura hako wakachenjera kahama yangu. ndachichemawo mambo mutongo ndokuudza kumbura mundiro rutsiro ukaona tichiti tataura mutongo totosvika tokubvunza kuti unobhadhara rini iwe hapana kwatiri kuenda kurivhesa mutongo kumadhays ekuti unobhadharwa rini tichienda kunoderedza mutongo right. Munhu anochema handiti anochema ane zvaakabata handitika ezvino ndakakusendamisa 5 mombe wouya kuti mambo kutaura chinonzi shuwa apa ndaperera ndauya nemombe 4 idzi mambo ndinzweiwo pa4 mombe wakadzibata ndo mutongo unodzorwa mudare ramambo handiti kwete titaurirane pamhepo kuti mutongo wapiwa mudare wazoderedzwa mudare hakuna zvinhu zvakadaro uya nezvawakabata handiti shamwari yangu Tuo